Kusvirwa kwandakaitwa naButcher Boy ndichisvirirwa nyama yandakanga ndakwereta. Guys baba ivavo musi wakanga vane hasha. Ndakatozviziva kuti hasha idzi dzakanga dziri dzekuda beche chete. Ndakastedha zvangu ndichiziva kuti aiwa kana iriyo game yacho yekuti nyama ichabhadharwa nebeche I don't even mind. Chikuru kuti vana vangu vadye sadza nenyama everyday. Ndakangoona baba vaye vandikavirira mukati mebhucha ndokuvhara bhucha. Ndakabva ndatoziva kuti masports atotanga. Ipapo pawakandibata ropa rangu rakabva ratotanga kumhanya mhanya. Vakandisimudza ndokundiisa pamusoro pemabhucha aya enyama ayaya. Guys kabhurugwa kangu 2 minutes kanga katokandirwa kwakadaro. Zvikanzi ndomuripo wacho handisi kuda mari yako. Mari yangu ichabva apa. Zvisinei ndakatovhura makumbo angu shasha ikatanga kudya beche guys. Kune varume vanonakirwa nebeche zvekumama. Baba ivavo vanoda beche kwete zvekutamba guys zvekuti ndakatunda two times vachingodya beche chete. Ah kune varume vasingatombonyari zvachose. Guys rakazenge rovhurirwa zipi zvaro. Iro zimhungu zidema dema rakaita kaku hmm. Ih, zimboro iroro guys ndikuti ndikarifunga kana izveni izvezvi ndikutonzwa kumerera baba vane mboro ivavo yekuti panguva yavakaripinza kudai so ndaishaya kuzotorowo kuenda kupi ndakangonzwa shasha yakukoira ichindikoirira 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 ko ndaigotadza nei hangu kuresponda semunhu aizoda kanyama futi mangwana. Baba ivavo ndakazongovadzikisira kudai soo ndokutanga kukoira ndiripo pamafiriji ipo paye ndakaita kubatirira. Guys ndakanzwa murume akuti baby uri kuda mari nyama yemari nhasi ndinokuitira zvese zvaunoda mwana iwe unonaka. Unotapira kani zvese izvi ndozvikumbira izvi zviwe zvangu chete ah mwana iwe wakabatana unoshandisa mushonga wakaita seiko hee this and that watondipedza kanonaka iwe kana mukadzi wangu asvika apa mwana wakasenga iwe matinjesa here aya zvese izvi ndezvako here izvi ibeche rako rese here iri ababa wakadetemba nemutupo iwavo Varume ivavo vanonakirwa zvavo baba ivavo vakanakirwa handidi kunyepa. Inini hangu ka ndinoda munhu anoziva zvaanoita anogona kurishandisa kana riri zihombe rakadaro iroro uchirishandisa zvekuti ndinonyatsonzwa kuti rasvika kumoyo ndorandinoda rekuti rinonyatsotsindira mwena wese. Ndotype yandinoda iyoyo. Ha guys baba ivava vakandiita zvinogara zvakadaro zvekuti kana nanhasi ka ndokuti ndikangofunga kungokwirwa ndikutongofunga varivo baba ivavo vari kutondikwira. Guys wakambokwirwa zvekuti unosvika pakuti kuzasi uku kunoshusha unosvika pakuda kutora bhuku kuti ufeme zvinhu zvisina kumira mushe. Guys ndakanakirwa hangu kubva ipapo musi iwoyo tinotoenda tichinotora nyama yedu mahara tichitouya tichitodya ko handiti inozongobhadharwa kawani here guys ka zvakangooma.